So nasi tati tukubika pasta in a white sauce. Tangushandi saibu tuma cheese grillers because atina nyama nasi. So tangushandi sa shiripo. You have to cut everything into small pieces the way you like it. Fry your onion. Mapeza kufraya maonyini ako. Dira zese zawacheka like my peppers, baby marrow. You can use anything that you have. You can even use mushrooms. You can even use broccoli. All what we are trying to create here is for us to eat veggies. Then after that, make sure porwita is pasta yako iri kukwata iri paside. And mix well everything. Wapeza izozo. Taku chipinda manje pa kugadzira sauce. Apa pando pandinaita chitsotsi. Ungo chifano ungo chikadzira sauce iri yega. Asi inini nekuda kuseva time, nekuda kuseva mapoto. Ndino zvisanga nisa zveseka one. I put a 1 tablespoon of flour. Then mix. Make sure pa uno mixa pae pae. Nyatso mixa kute zvisa chirire pasi. Ramba uchikodzonga kute zvisa chirire pasi. And make sure kuti urukunyatso ita kuti flour yache iwe cooked. Then wapedza unofanira kudira mukaka. Mukaka chaiwo pasta yedu tinoidya ine mukaka. Wapedza ipapo tunonyaso create ka creamy thick sauce. Saka tinoramba tichingokodzonga tapedza tobva tangokanda tuma piece twe cheese so that it can melt. Tarisa uone zvairi zviri creamy. Tapedza tobva tadira makaroni mukati imomo kuti anyatso pinda zvisupu zviya zvinyatso pinda mukati. Tobva takurunga kurunga kurunga. Tatopedza isu takunakirwa.